ZANU-PF leader and Politburo member Blessed Geza is leading a team that has confronted ZANU-PF leader Emmerson Mnangagwa, challenging him over corruption and violations of the country's constitution. Sana mina mashukubula itsanangurwa aiwa nevatapi wenhau vana pavachinji radio vari kuuya panapa vachiti according to their surveys panapa ndingubo investigate kwavari kuita vari kuona kuti most of the people they are aligning them with Bombshell Geza. Sana mina mashukubula panguva inodirwa subscribe like on the bell icon tivina panapa mu Change Radio mudanyira chiti general citizens through several polls conducted by Change Radio have shown their support for Geza's initiative. Politicians have given mixed responses, but the general populace is backing Geza. Security forces, including the police and army, have remained vigilant. However, internal information suggests that the army supports Geza. Ndo mashukano yakabatwa panapa nevakomana muChange Radio vachiti aiwa according to their surveys vari kudiscover kuti aiwa most of the general public citizens vari kusapota Geza, kunyange zvavo mapoliticians ari kushoma mixed feelings, but according information nepaground ndekuti aiwa vanhu panguva inoi vari kushowa solidarity kana support kuna Bombshell Geza pamwe chete nethe army vari kuti iri kusapota Geza, but panguva inoi patikuona mapolice forces aiwa achiramba pamwe chete nethe riot vachiramba vachifloka mastreets vachisopa maprotest. Panapa vanhu vamirira uchiona kuti aiwa zvichapera sei, maybe it gonna be the fight between the army and the ZRP, we never know, but kuri kuonekwa kunzi there is some section the army panapa iri kuonekwa kunzi aiwa inogona ine mamwe mafungiro ari kuenda against aiwa zviri kutaurwa panapa nethe government kana zviri kutaurwa nemutungamiriri wenyika achiti aiwa we are going to thwart all the demonstrators. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko chimene comment section yedu. Dza mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.